Nyaradzi Muuni apinde mudare na Jeremiah Muuni. Nyaradzi Muuni ndiye complainant anosimudza ruoko rwake tomuziva. Nyaradzi Muuni ndiye complainant. Defendant ndi Jeremiah Muuni musungwa ndo Jeremiah Maswero. Saka Nyaradzi Muuni ndo dare nopira nyaya yako vatungu vakuru vagara kana kuti ukwire kuno. Pamusoro iyi pamusoro yemambo maprofita nyaya yakaita kuti ndizouya kuno kwamambo ndeyekuti ndakapazirwawo musha pakanga paine dzimba 3, makicheni 2 nebedroom nemugodhi wakafutsirwa nemiti yakanga iripo ikatemwa. Saka vanhu vandakawana vachipaza ndakavabvunza vakati tatumana Jeremiah Maswero. Makicheni mangani? Mati Makicheni mangani? 2 nechi nebedroom. Bedroom mavuru mangani? 4. nemugodhi nechi nemiti yakanga iripo yanga nemakore ndakaichengetedza. michero ikatemwa. Michero kana kuti miti miti yemusango yandakachengetedza. Miti yakatemwa. Miti rudzi mitondo nemusasa nemutunduru. tichi zvakunze kudaro zvokupazirwa kwedzimba bedzi. hapana munhu akakuwana. pasingagari vanhu kwinguvai 5 years. akataura zvekutama Tasina kutaura zvekutama. Pamushaba pava patigara hanzvadzi yangu yakashaika. Saka pakashayika pakangosara pakadaro. 5 years. pari penyu here kana kuti pari pehanzvadzi? Pari pefemili. Hanzvadzi tisita takaipa kuti igare ipapo. chii chinonzi family baba? Pari toda muridzi wemusha. Pari pani chaipo chaipo. Pari bababa. Tambozvishawo baba. Baba wenyu, baba ndiani? Unganai Muoni. sabhuku wacho ndouti nakukwanisa kuuya ndi muchaparara. sei neasina kuuya? angopawo zvikonzero zvekuti ndakabatika apa kudare here kana kuti kwandiri ndindakanda akambotonga here nyaya iyi? onge ine mapepa ine maminitsi ari mubhuku randakabata. japararwa ari mubhuku mani? Amatsvere. masabhuku mangani komubhuku mamatsvere? saka pashaya here kana end committee member inomirira dare kana atumwa nasabhuku wacho? Ndina machara vanhu
dare rasabhuku ndiye dare rasabhuku komiti yesefi ayo kura kuti ndiye atumwa vamwe vacho vamwe dai vanga vauya sabhuku vangoitira wene maminitsi aiwa kana mukona dzita toda kuita nyaya nemazvo nemazvo zvezvakatongwa zvogona kunge zvakatongwa neparutivi saka hazvogona kushanda kana kusashanda kuno kana nyaya yavo yakuno maminitsi tinoshanda nawo anotibatsira patinoda kunzwisisa nyaya chaiyo chaiyo kuti ndeyei saka nyaya yamuri kutaura imi ndeyekuti musha uyu ndewenyu padongo paine 5 years pasingagarwi pari kuteererwa here toda mazitsi emutero aripo here ngauye toni ndiyegore rino dzimwe dzacho dze5 years aiwa dzodiwa pamanje apa tozoziva sei kuti paumbowo wenu amburichipa kuti imi maibhadhara zvechokwadi zvekuti ndandisiziva hangu kuti dzinodiwa uye atumwa nasabhuku wacho ngatipe umbo ane umbo here hwekuti munogara sei naye aripo here atumwa wacho ngauye aripo sabhuku tipire nyaya ivana venya muri sabhuku here kana kuti matumwa makamirira sabhuku here musazoti ndanomiswa nekuti kupupura umbo manyepo mukati medare imhosva inozonamatrirana newe unenge wadii waipupura saka toda kuti tinzwise kuti makasununguka here kumirira sabhuku muchapararwa kana kuti totsvagana nasabhuku wedu zviri pamutemo vangonditumirawo nekubatikana kwavanga vakaita kuti ingotsananguka tipei nhau yacho kuti imimi mazira munoita semunhu ari mumusha inyaya yei nhau iyi mazira andinoita ndinoitwa taurai machara vanga mazira andinoita pamushapa ndipe kwamuni pari pekwamuni kudaro ndakazofonerwa inini mushure mekunge patanga kupasa ndakafonerwa namunyaradzi muni achiti pamba pemuzukuru wenyu pakupasa mungasvikepo here kuti tione kuti vari kupasa ndivanani ndakaita saizvozvo ndikanosangana naye ipapo takangonosvikira ndakawana paine varume vatatu vakanga vachipaza ipapo vanoti pasimo watungwa nabrighton matsveru nemumwe wacho ngetatu akaramba kutaura zita rake handina kuenda mudziva changa chitori chekutanga kumuona mukati medunhu imomo murume pasimo watungwa nani nabrighton matsveru tokairi kubai mubvunzo imi mune ukama here nevanhu vakanganisirana mhosva hongu ndine ukama navo vese hapana vasina ukama navo hongu saka tikumbirawo kuti mungatipe umbo hwakanaka ipapa
ndambobvunza Wamatswero. Wamatswero, pane komiti yaWamatswero yaHeadman era? Nyaya iyi yakamboenda kwaHeadman here? Nai shefu, nyaya yenyu yakamboenda kwaHeadman here? Kwete. Ndakaenda kwaHeadman wakati nyaya inoenda kwaSabu. Ndikaenda kwaSabu ndikadzokera kwaHeadman wakati ngaichinda kwaSaina mbotongwa kwaHeadman, asi kwaHeadman ndakaenda vakandipfuudza kuno. Mune runyoro rwavo here kana kuti umbowo hunoti tikavafonera izvi Wamatswero vanoti no, handina kumbopupura chikonzero nemhaka muchiona tichikubvunzai kudai izvi? Tinoziva kuti Headman unoita basa ramambo sezvinoita Sabu. Saka tineti ine tarisiro yekuti imi muri ikoko onai kuno kure. Isusu mazedu kuona kwatinoita ikoko tinoona nemaze zvigaro zvedu zviri ikoko zvinoti Headman naSabu. Saka tinoziva kuti nyaya kana ichibva pana Sabu inofana enda nepana Headman. Headman akaona kuti haasi kuda kuita, anonyora recommendation yake achipa zvikonzero kuti either ndazviexcuse nekuti hama dzangu kana kuti ndaona zvisina faniro nekuti vanhu vacho vari hostel vane ukasha kana kuti havagoni kutongeka neni, vari kutodawo imi mama. Ichokwadi, inini pandakapuhwa tsamba naSabu kuti ndiuye kunoku, Headman akaisa runyoro rwake patsamba iyoyo. Iripi? Ina secretary. Kubigira mutoni. Uyo Wamatswero wakandifonera zvauye kuti vari kunzi. Vakandifonera tingangotsvake tsamba. Kuti kana iripo ndipe zvangu mambo, asi vakandifonera kuti chi kunza munhu koko. Vakati vaiunza. Vakandiunza munhu koko. Vakataura kuti kunza munhu nyaya yemu. Uya atotaura zvake zvakasiyana mino yanzi yemunda zvino yataura zvimbane ndibiri kwembu. Saka aisida kunzwa kuti Headman wakati chii. Because Headman ndiye anotoonera zvinhu ikoko, kuno kutotongeswa dzimba iri nyaya yemunda. Kana iri yedzimba kupazwa kwadzo inonzi malicious damage to property, inofanira kutanga yaenda kuZRP yozoya kuno kwatiri kuno, kuitira kuti musati zore dzisiri dzedu. Isusu toda zvinhu chaizvo zvedu zvechivanhu chedu zvinoenderana netsika dzedu. Kunzi munda. Pari kunzi nawo ndeyemunda. Kunzi ndeyemunda nyaya. Nyaya yakaitika ndeyekuti ndichinomhangara nyaya yangu, ndichinotaura nyaya yangu kuna Sabu. Akanotaura iri nyaya yemunda, ndobva yatonga kuti maminitsi ari mubhuku ndeyemunda. Asi yapasiswa naSabu, takazoona paine vanhu vari kuramba vachiita keroni nekupaza dzimba dziya. Ndobva ndaenda kumapurisa. Saka kubva pandakaenda kumapurisawo hapana action yakaitika. Mapurisa makaenda rini? Patone mwedzi. Pane mwedzi. Mapurisa akati tiri kuuya. Akati ari kuuya. Akambouya akatidedza tikaenda ikoko tikanyorwa Wakaita sei? Akatinyora mastatement. Vakati ndiri kuuya mangwana. Saka mangwana ndiye mangwana nanhasi asati. Makambotraya kuwabata parunhare. Chokwadi. Vakati ndiri kuuya mangwana futi. Ndakabatikana nedzimwe nyaya dzandachiita kwaFair. Saka mangwana ndiri kuuya. Saka izvozvo patone 2 weeks kuti ndabva kufonera mapurisa. Nokuti muchisvika pano, baba masvika pano muchiti imimi makaparadzirwa dzimba dzenyu. Chokwadi. Asi hamuna kutiudza nyaya yemunda. Tsamba yamuri kutaura nezvayo yakabva kuna Sabu, yakabva kuna Headman, yakasangana naHeadman iri kutaura nyaya yemunda. Saka pamwe maybe chijekeserei kuti muri kunazorevei, muri kumhangara chii. Because apa pakanzi munda, imi muri kutaura zvemba. Zvakaita ndezvekuti nyaya idzi dziripo dziri mbiri, yemunda neyemusha wakapazwa. Right, reketi tinoda kubatsirana kuti mangwana tigozoziva tese. Kana musha ukapazwa unoyu, haisi nyaya yamambo, inyaya yepolisi. Polisi kana ikanunuka, munoenda munoona anonzi officer in charge wepastation ipapo. Moti tibatsire nyaya yedu haisi kufamba, yofamba. Kana yabva kumapurisa yaane judgment, mochiuya kuno.
isusu tinodhira nenyaya iyoyo panyaya yecompensation nekuti zvinhu zvenyu zvakaparadzwa chii zvinode muri kupanzwisa. Kana mapedzerwa nemapurisa yabva kukoti ine judgment yamunonzi chiendai kwamambo ndoyataa kutonga iwe kunoku nyaya yatiri kuda kutonga isusu yamungarema mhangara mudare munomu yamusina kumhangara ndeye munda iripo ndo yatiri kuda iyo saka tati iyemba iyo yedzimba yedzimba iyo mukaenda kumapurisa mapurisa vakakubatsira ikoko mukauya netsamba inobva kumapurisa moya nayo pano kana mazoya nayo pano tizokubatsirai yedzimba izvo zvitogona kubatsirai yemunda yakanyoreswa yemunda yakataura ndigamuchire ndiyatogona kubatsirai saka pamwe maybe yemunda pamwe maigona kudzokorodza monasotiudza kuti nyaya yacho yemunda chii chakaitika. Alright, inini ndichitaura yemunda ndeyekuti inini ndaive ndiri kuHarare. Saka pandakabva kuHarare ndakagara pamusha handina kuziva kuti munda wakatotengeswa nemukoma. Saka munda watengeswa nemukoma ndakazongoona paakutotemwa ndo pakatangira nyaya yangu ndobva ndaenda kwaSabhuku. Ndaenda kwaSabhuku ndobva tadedzwa dare rinova rine maminitsi aya akamaverenga. Munda wakatengeswa ndewani? Ndewaunganai Muoni. Ndewababa. Wakatengeswa nemukoma. Mukoma akatengesa munda wababa. Internal dispute of land iri mukati memusha wenyu. Mukoma wenyu wacho aripo? Ari papi? Ndimi? Ndiri pani. Ndo wakatengesa munda handiti? Mati munda wakatengeswa. Wakatengeserwani? Inini ndichiona handizivi ndiani akatengeserwa asi ndakaona kwamachero varivo vari kutema. Aiwa baba. Vaingotema. Ndakangwana vachitema iva ndatoenda kwaSabhuku. Saka taa kwaSabhuku mukoma vakazotaura kuti munda wangu ndakatengesa. Vakati vakatengeserana? Nhabho Mupuri. Ani? Nhabho Mupuri. Ari pano? Hapo. Imi makatengesera munda ani? No, pamusoro imamo ini munda handina kutengesa, ndakarendesa Mupuri for 3 years. Ndaita dambudziko remaziso. Nhabhoti Mupuri. Mbomira ishefu. Ndaita dambudziko remaziso. Tati mumbomira bichana mutitaurire chokwadi handiti kunoku kudare hakungotaurwa tinofunga koda kutaurwa chokwadi handiti munda unorendeswa here ishopo? Ndo pandisina kuziva ipapo nekuti ndasangana nedambudziko remaziso. Aiwa dambudziko renyu munaro handiti asi tinoda kumbotaura tsika nechivanhu kuti munda unorendeswa here because chandogona kurendesa ibhotoso rangu randakavakisa uko zvinozikanwa neRural District Council kana retail shop yangu kana chigayo changu handiti munda ndewani uyu? Munda waiva wangu. Aiva wenyu. Ima muna mumwe munda wenyu here? Zvakaitika ndezvekudai baba. Mbopindusanganai nemubvunzo imi. Ndinawo munda. Mune munda wenyu unozikanwa naSabhuku? Imi mune munda wenyu unozikanwa naSabhuku? Chokwadi baba. Uyu munda ndewa wakarendesa waiwani. Ayi mbombera tipedzikanika. Munda uyu tingangoti baba venyu tingangoti teseka hatina munda. Tinorima minda yababa. Minda yababa ingani? Mumwe chete. Mumwe chete. Makandiwa mangani? Haana kuita makandiwa wakangodai homba tagurana nerodhi. Uri munda wababa wenyu? Saka imi muSabhuku haana kumbokupai munda wenyu imi? Aiwa hatina munda, tese hatina minda. Makagurana munda wababa? Takagurana minda yababa. Zvakaitika ndezvekuti baba vasati vafa vakanditi ndinovaka pasitendi kunova kumusoro kwandakabva pandaiva ndiine chimunda changu chaiva bhomba chatorwa naSabhuku. Vakati hapane zvamusingaparimi paiva panzira yedhibha, ndakupa pamunhu, bhomba papuwa munhu,
umva zvanzi mai umva wachema chema chiti ndaida kurima nzungu zvikani tokupai chikandiwa kuzasuko kune kwaiva sabhuku edu aiva nezviminda zvaingova achipa vanhu ukoko. Umva ati harima henyu muchikondiwa ichi. Asi varima kudaro mai havana kuzorima ipapo. Mai vakazoenda kwaGuwa kunokumbira vasora pamunda ipapo kamunda kati kaiva kajeche vakati handingarima apo. Umva vaenda kwani kwaGuwa ndokwavakanopuwa makandiwa mairi ekurima nzungu. Uyu wamuri kutengesa Ndiwo ndipapo pakasiwa namai. Pakasiwa namai ipapo. Vanga vapuwa zvachose kana kuti vanga vachingo dzimurime chete? Havange dzimurime, vaiva vatokumbira pekurima nzungu uri munda wokwaMatsvero. Saka mai vazotadza kugarisana nemwanasikana aiva ari kuchivu paakauya pamba vakunetsana nenyaya yekubikirana mapoto. Ndopavakandiwira kwaMatimba kwandaigara zvikanzi uya kunotigadzirise nyaya iri kundinetsa. Vaiva vachipota vachirwara futi. Umva ndaenda kuna sekuru ava ndikati sekuru tokumbirawo zvekuti musikana wedu aise kicheni yake apo. Vakati nekuda kwei? Tikati vari kunetsana mai. Zvikanzi no kana aisa imba yake asasima miti ipapo. Handiti ndobva tatendera umva vavakanike. Zvitina zvandakavaka musha wangu ndavhiringwa nevakomana vachiti ibva apa pandakanda nababa. Umva ndabva ndakunovakira kumunda. Ndo zvitina zvakavavakisa kicheni yanzvanzi. Ini ndaenda kumunda. Ndo nyaya yakaitika. Unoona zvauri kutitaurira nezvatiri kubvunza zviri kupesana. Isusu tiri kuda nyaya yemunda wawakarendesa Munda. Munda uyoyo handingataura kuti pane pisi pakatogara munhu ka. Ndo patakanopuwa gondiwa iroro riri kugarwa iroro riri kutaurwa riri kunzi ndakarendesa. Aikona riri kunzi makarendesa. Makarendesa. Ndimi makarendesa ka. Saka chekutanga muri kubvuma mhosva yekuti makarendesa munda wababa. Ndakarendesa munda wababa. Muri kubvuma kaizvo. Unonzani? Johnson Muoni. Johnson. Muruziva here zvamakaita zviri kunze kwemutemo? Hongu. Saka mune pfungwa ipi nekukanganisira dare kwamakaita? Ndakakanganisa ndingatozini asi ndingazini nekuti yaita senhaka yangu yandakanda kuwa nababa. Hamuna vana here? Vana ndinavo. Munavo ka? Imi makapiwa nhaka nababa handiti ka? Saka vana yenyu vanofanira kuzoita inherit that nhaka yenyu futi. Saka hazvitenderwi kutengesa munhu. Muri kubanzwisa? Tingangotendere zvedu tichienda kure kwese uko. Asi mhosva yatiri kubatana nayo ndeyekuti imimi makaita zviri kunze kwemutemo mukatengesa munda. Makatengesa munda mukapiwa mari mukarova. Kuna Naboti. Muri kunzwisa? Ezvinezvi zvamamutaura ndakarendesa zviya chitsotso ndo mabvumirwa dzinoitwa mhosva kana wabatwa nemukadzi wemunhu. Nongoti anga andideidza. But chokwadi chiripo ndechoti makatengesa munda. Makatengesa kunani? Makatengeserani? Tichitaure imega. Andakarendesa kuna Naboti Mupfumi. Kutengesa. Makapiwa mari? Ndakapuwa 500 bondi. Zvakaitika rini? Gore rapera pamberi. 500 bondi. Gore rapera pamberi. Mune zvinyorwa here zvamakanyorerana? Aiwa hatina. Hamunonyorerana? Alright. Saka reason yekuti achigobora dzimba nekutema miti iye ari kurenda aiwana kuti ipapo Ngokwati chakanaka nyaipiri. nekuti munda uyu chef wakazodzokera kuvadziva vakatora munda wavo. hatisi kuda kuti mutirase bhozi aona kuti makangwara handiti zvimwe zvese zvamuda kuti nekuti handisi kuzvida ini indiri kuda kuti mundipindure kuti mati makarendesa munda handiti mukawirirana 3 years handiti ka imimi maona akupasa dzimba nekudi zvese zvaakuitika izvi makawirirana nazvo here kana kuti makakonana nazvo? Kupazwa kakaita imba. Ndati makawirirana nazvo here? Ndakawirirana nazvo nekuti ini ndakatokonzera kuti papazwe nekuti ini ndaenda ndichida zvitina zvakashandiswa ipapo handitika. Chef, mune authority here yekupaza imba imi? Imba chaiyo chaiyo yenyu imimi? Ipapa ndo panzvimbo. Ipapa ndo panzvimbo. Alright. Saka reason yekuti achigobora dzimba nekutema miti iye ari kurenda aiwana kuti zvimwe zvese
yamakavaka zvisina mvumo yemukadzi nevana venyu vamakabereka pamba pamunogara imi? aiwa handina. Hamuna ka? Saka authority yekunopaza uko makaiwana kuti? Yaiva isiri imba. Chongo. Unozwa chinhu tikachiti ari mutaura kuti inzvimbo yababa wenyu. Maifana kungoshanda nevaning'ina venyu. Vaning'ina ndiro dambudziko riri panapa. Semashandiro amakaita namai navatete vanga vabva kumurume mukaona kuti ava havasi kuwirirana kubika mumusha, topa vatete pekugara mukaita zvakanaka. Hazvina kutaudza because makaita zvakanaka. Mukaita zvakashata zvinotaudza. Ani muzviona? Izvi zvamazoita izvi manje izvi ndo zvakonzera kuti uyu hamuchisiri pamwe naiwe. Masara kuti muri vana vekwamuoni mese, ende chiri chokwadi kuti muri vana vababa vamwe chete. Handiti? Asi mafungiro enyu neuyu atosiyana. Pano umwe ari kuchengetedza ramangwana neumwe ari kuparadza ramangwana. Zvine mimi kana manzwa maziso, handiti? Idambudziko riri pamuri rekuti mukatotaura nemuning'ina anofanira kuti akubatsirei. Handiti? Ndokunge muchiita zvakanaka. Kana mukaita zvakashata haazorwadziwi nekurwadziwa kwenyu nemaziso. Acharwadziwa nezvamakuita nekuti makutengesa pfuma yenyu mese. Dei baba wenyu vakatengesa mungade mune pekugara here? Mungade musina. Saka mutemo unoti ivhu hariite sei? Haritengeswi. Aikuona kuti kasikana kupaza. Sabhuku ndiye akatonditi inda unopaza tiri kuda mari yedare pazvitina izvozvo. Uyu ndatombosvika pamba pake ndikamuti ndonopaza zvitina akati inda. Ndasvikapo womba azoteera akati imbomira kupaza. Sabhuku wenyu itsotsi. Mazvinzwa here shefu? Muchapararwa ndomuziva ini personally kuti itsotsi. Ndiye akatengesa pana marenga patara paya paya achitengesera vanhu vemachechi achiisa mari muhomwe. Murunzwisa? Chikonzero nemhaka ndechekuti iye haasi ane mepu yebhuku ramuri kugara imimi. Bhuku ndere kwamatsvero. Vanhu vekwamatsvero ndovasiri kunzwisisa zvavanofanira kuita nenzvimbo yani. Vamarenga vakagadza masabhuku 4-5 mubhuku rimwe chete. Saka masabhuku aya they are fighting for land. Saka muchapararwa ari kuti simba rangu riri mukati mevanhu vandinoti ndevanga. Saka achikwanisa kutonga pamusha penyu achitokurudzirai kuparadza. Izvi kana masungwa muchapararwa hauyi kukoti. Ani maona kuti masungwa kuno haana kuuya. Because anoziva kuti zvandiri kuita izvi ndezvechitsotsi. Nyaya yakatoitika pana muchapararwa ari agoneza nekuti ini ndichirendesa panhapa nditi ndakaenda kwasekuru ava ndaita dambudziko ndoda kurendesa pamunda pangu apo zvikanzi wozodii ndikati ndatambura hauna mbudzi here ndikati handina mbudzi dzangu taenda kucheche dzakadirwa mvura inopisa dzikasvotoka makumbo zikafa. Zvikanzi namuchapararwa waiwa wasingafani kuenda kuna vevanhu vekwamatsvero. Ndopa wakakanya dei wanga waida kuti nyaya yako inake ndipe $100. Ini ndikati aiwa wekwamatsvero ndo wakapa baba angu munda because ini ndini ndiri kwamuchapararwa asi baba angu munda uyu unoti matsvero. Ndopa inyoro kwamaziwa ya. Saka munhu wamuri kuti makarendesa uyu. Nhasi tikati taakuda kumubvisa. Anotaura zvekurendesa here kana kuti anotaura zvekutengeserana? Handizoziva hangu kuti anotaura asi totaura ini naye totaura zvekurendeserana. Aripo here panoka kuti hapo? Hapo. Alright. Imimi isu sedare taakukuti imimi ndaya munodzosera munhu wenyu kwamakamuwana. Motora munda wenyu imimi. Muri kunzwisa? Munda wenyu neuyu mogara pasi. Munogona kunowirirana here young man nemukoma wako kuti ava vonodzosera munhu wavo tongoti hapo. Wechitoregerera mukoma wako una ari kutaura kuti maproblems maziso. Manje mamusinonyorerana pasi. Zvemunda. Nezvenyaya yemunda mamusinonyorerana pasi here nemwanyo. Tisina kunyorerana. Mamusina. Pamusoro iyi mambo ndokumbira kutaura. Nawo iyi maonero angu handiri kuita mambo ndekuti yanga ida kungotaurwa chokwadi. Nekuti kana tikapota tichinyepa tikanosvika kune munhu wacho anogona mapepa vakadi vakanyorerana. Zvekuwirirana nemukoma wangu handirani. But iye ndiye anoramba kuwirirana nemi.
before tisati tatoenda kwese kwatiri kuenda ndaizama kuda kutaura nawo asi achiramba achiti ine handitongwi newe. Saka kana abvuma kuti tinowirirana ini handina chandinopikisa. Muri vangani vanhu vakasiyirwa mumunda uyu? Tiri 4 tiri 5 nemusikana vakomana 4 nemusikana. Kuwama vari kuti chini nyaya yakaitwa namukoma? Havasi kufara nazvo. Havasi kufara nazvo? Vari pano here? Havapo pano. Kutaurwa nedare zviri kunzi kana dare rikakupai mukana wokuti no nhasi kunotakudzisai kuti munda hautengeswi, tiri kubatanizai semhuri, imimi ndimi complainant, imimi tingafare kana mukatitungamirira kuti munogutsikana here kuti titore direction iyoyo. Imi munotaurirana honai mukoma ndewenyu, anga asingazivi mazwa achibvuma ega munombo ndakazviita nekusadi. Isusu zvinhu zvatinotendera Rural District Councils Act inoti kana munhu akagara pana akafunga kuti akutama pana anotengesa anonzi madevelopments zvakafanana nekichenzi adzipazwa idzodzo ndo zvaifanira kutengeswa. Munda ndewasabhuku, headman and chief, uri mureserved land for government use ndewehurumende. Muri kupanzwisisa? Saka haudi, hautengeswi, haurendeswi, haukwereteswi. Asi kuti shamwari panoshandisa hako kungopa zvisingaitwe put in record, zvisingatadzisi family kuzoshandisa munda wavo, zvakasununguka kuti hatimboita contract farming yedu tichirima so iwo chibenefit hako itakura zvinhu zvabuda mumunda usingashandisi munda. Kushandiswa kwemunda kunoramba kuri kwemhuri yakapegerwa munda iwoyo 1957 or 1971. Sabhuku, nyaya iyi since mave makamirira sabhuku wanga kamboti chipa nyaya iyi nekuti apa tinombonzwa judgment yasabhuku muri kumbokudzwa judgment imisa sabhuku nyaya iyi makaitora mukaiona sei muono chimbotudzai muono wamakaita nyaya iyi? Mamiriro akanga yakaita nhau iyi tichiona tichiongorora vakanga vasvika pakuwirirana kunzi hapana mumwe munhu achauya kuita development pamunda wekwamoni kunze kwevanhu vekwamoni chete. Ndo zvinhu zvakasainwa zvakapedzerana pekupedzisira zvichitaurwa saizvozvo. Kukaitwa madare anokwana maviri uyo achizorova asingachauyi achidedzwa kudare racho achiramba mukoma wacho Johnson. Saka ubva pakutanga hawana kuuya? Pakutanga akauya vanhu vakabvumirana kuti vakabvumirana kuti vese vakauya here vanavo? Aivepo. Saka mushure mekunge zvawiriranwa izvozvo ndo pakazinge pakuitwa nhau dzekuti dzimba dzakutopasa, miti iri kutemwa, mugodhi wakutofutsirwa, pakutorimwa, pakutodyarwa mbeu. Saka izvozvo munhu wacho atoripo izvozvo pamunda? Akatorima pakatodyarwa mbeu dzatobuda dzakatodai. Akarima wacho hatizi kuziva kuti ndiani, ini hangu pachangu handizi kuziva kuti ndiani. Akarima wacho ndiani naye baba? Kudani ngadzokere mumashure panyaya yedu. Vanhu vese vada kutongwa nyaya. Aiwa, handizivi akarima. Hamuzivi akarima? Indogara uko munda uripo. Wamakapa imi ndiani? Ndini Masvinge. Ndiye akarima here? Handisi kuziva ndiye akarima here. Masvinge? Uyo mukomana uyo muPolygon? Anenge mukoma wacho. Saka imi mamuzivi kuti ndiwo akarima? Aiwa, handizivi. Asi ndiwo munhu wamakarendesa, asi hamuzivi kuti akarima ndiani? Saka maona pakarimwa makaita sei? Handisati ndatombopfuura nepo. Manzwa kuti pakarimwa makaita sei?
ndatozvinzwa nhasi kuti pakarimwa izvozvi muri kunzwa kuti pakarimwa pfungwa yenyu iri kuti ndofunga kuti da ndiye aiwa kana maziva kuti ndiye pfungwa yenyu iri kuti akanatsa here ari kukuitira zvakanaka here kana kwete muri kuti zvavakaita zvakanaka hazvina kunaka saka imi muri kufungei nazvo ndanga ndichikumbira kudzokera mumashure panyaya yavari kutaura yasabhuku anditika sabhuku akanga atonga achiti pinda unopa munun'una wako rimwe gondiwa kumunda kwako handitika tikatenderana sekudaro sabhuku akauya nemupurisa ndikavaratidza handiti bomba ndazopedzisira ndaona mapurisa akuuya akandidza kubhokwera asi mushure mekumboti sabhuku paakazonditi chinda unopasa tapedza nyaya ava ndavaratidza gandiwa remunda wangu kuti chitsivanai nepaya saka sabhuku akati saka zvamuri kutaura izvi makanyorana pasi here tokumbura kuona pamakanyorana nasabhuku kumbowa muri kutaura kuti sabhuku vakakudzai hati mati sabhuku vakakudzai vakatende munopa chikamu icho munin'ina wako ndizvo zvamataura dare rekwasaduro raivapo vachii aiyo asi zvese zvine manotsi ndizvo tokumbira manotsi acho ari kutaura zvamuri kutaura hamuna umbowo wacho anodzi matsingani kuwama matengesero saka nomusina umbowo wacho zvamuri kutaura tozviziva sei nokuti isusu atumira munhu sabhuku atumira munhu kuno munhu akataura zvimwe zvinhu imi makuti sabhuku aiwa zvekutaura nesabhuku hazvisiri izvo saka tipei umbowo wezvamakapiwa nasabhuku tipei umbowo wacho wamwe zvamuri kutaura zvamakanyorerana pasi zvikasainwa nokuti hanzi pakutanga makaenda mose ndizvo saka tipei umbowo wacho hamuna umbowo wacho saka todzokerawo mashure saka tobatsirana sei nhaye baba tinobatsirana sei pamusoroinonzi manondo stanford ndiri dare ramachero stanford manondo uyu matsvero ari pano aiwa idare renyere aiwa ndiwe kwedu ateichida reference kuwasha hapana kukwasha nhasi baba handangotaura panyaya ipi taura yenyu panyaya iyi ndoda kutaura ndakamirira behalf of vanhu ava handiti munda uyu kutaura chokwadi ngavataure chokwadi chakadi chakazara munda uyu wanga uri wehazvanzi yekwamatsvero handiti mai vachimbva vapiwa minda kuti vadi varime mai vavo vapiwa minda vachitinzi varime munhu akanga apiwa munda hafu yavo ndokwadzokurasi uyu ndokwamatsvero kuti wane mepuyani yaunya kuti kaenda pabhoira vapiwa minda uyu muoni uyu akazokumbira kuti no hazvanzi yangu zvaisiri kuwira nevanhu apa ngaiuye vake vachibva vanokumbira kune anonzi mugwagwa matsvero akafa mudhara vakumbira saka pari zvino munda wazoonekwa kuti wapiwa wekwamasvinge kati ano wekwamasvinge kamunda uyu ndokwani ndokwamatsvero zvisire kwani kwamatsvero da kutaura zviripo muzukuru wake wamuoni neazvanzi yake neazvanzi yake ndo vakavigwa paya pamunda paya ndo mabviri azvakaita paya munda ndewokwamatsvero hausi kwamuchaparao anotaura zvekuti wokwamuchaparauka ngaarege kunyepa uyu ari kuti ndakamirira muchaparauka ndewokwamatsvero ari mbukuma matsvero akutaura straight ina handitenderi kudai ari mbukuma matsvero iye macharwanda hausi wokwamuchaparauka anoti mwana adzokurasa kuti adi dzokurasa angadai atuma munhu wokwadzokurasa kwete wokwamatsvero ndapedza vamuri kutitaurira zvakanaka pane zvinhu zvatoda kuti zvikugaidhei tikadzokera 1957 pakapigwa minda vanhu vaipaminda havasiwo vari paminda nhasi ndizvozvo handiti zvimwe zvinhu zvose zvinogona kupiwa munhu temporary munda haupiwe munhu temporary kana mwana akagurirwa wanzi achivaka apa paavakira dzimba dzake papake ndozvotaura mutemo haugoni kuzoti mwana waye avaka dzimba adi
ari pakrisimasi mwe musi ari kufara momutaurira kuti anhasi akuda kubvisa dzimba dzako panapa uchisiripo. It is not a camping position. Mirai ndoda kubvisa ipapo nguva yekuti munda ndewekwamatsveru, vekwamatsveru vakapa vekwamuoni handiti saka vekwamuoni vapiwa vakazogara vana ava vakaberekwa vakakura ipapo mirai kutauro zvaka mabvunzwa izi pamusoro ndiri kuona sekuti imimi muda kutivhekisa pano. Imimi mambotaura uchiti munda uyu ndewe baba vevanhu ava. wanzi munda ndiwaungana imuoni babanga afa kudhara saka munda wababa vevanhu ava uri kwavanogara Jeremiah Matsveru muri chii panyaya iyi? Musungwa fusi. Ndiri kusungwa zvokuti zvendakapaza dzimba yakapaza dzimba. Saka nyaya yemunda uyu chitaura pachikwani vajingi vari vapenyu ndivo vakapa mwana wavo kana chenzira kuti chimunda ichi uya kutemetema pamwanangu uri nawo 1971 achitwa pegi ini munda wangu uri apa pane koronga wota iye wakaura ndobva arima anonzani munhu iye chenzira matsveru Chenzira Matsveru ndiye muridzi womunda uyu chenzira matsveru ndiye akapegerwa munda uyu 71 achigara achitorwa navakoma ake kuHarare achizotorwa nawo mwana wake komana ari kunyanga achienda achizonoshaika ikoko. Saka baba vanga vachingoti anenge atambura munda mai vevava ndo vakatororwa chikondo achikoko zvikasinzi aiwa ndakaziva usanetseke pekurima muzukuru yaurina vakarima zvikundiwa izvo mai vevakomana kwete ivo hazvinei nemuoni family munda hausi wekwamuoni family hauna kumbopera wakaita hakuna munhu wekwamuoni akambogara mupfumba Matsveru kunze kwavaungana vari kumusoro kwavakafira havana mboita munda kuno ainzi chenzira Matsveru yanzvadzi yamuoni yekwamatsveru mwana wekwaMatsveru hapana muoni apa hapana havatombori navanaro anga akanyorwa kwaMurambipani kwenyanga ndokwakatozonofira kumurume kwana Nyamutara. Signor musavhiringe vanhu vakuru nokuti imi ndimi vanhu vakuru. Imi mataura kuti munda wakapegerwa Chenzira Matsveru 1971 baba venyu imi ndokubva vazopa mai vevana kuti varime ka vatora chikondiwa chairi mwana mai vevava very good stendi kunawo kwazopurasani chimirai ipapo patopedza nyaya. Baba wenyu vakanga vari mutungamiri ndo vakatora stendi yamai vevava ndokubva vachivabvisa kuya uko vapa munhu wavo wavapa wakwadzekurasa ndokubva vati iwe chiuya urime apa pamakandiwa mairaya. Muri kunzwisisa? Ndo zvaita kuti vana ava vachizori vati pamunda apa ndepamai vavo ndizvere ava vani munda wababa vavo shefu munoziva stereki muri mukuru kwandiri imimi. Imimi mai vakapuwa munda uyu vachirima ndo mai venyu here? Ndimai vevava ka mirai signor mai vavo vachirima vairimira ani? Vana vavo ndivapi ava ka? Saka vana ava vari kukrema raiti yemunda wavo wavairimirwa chekudya vari raiti vana ava vari 2 pamunda iwoyo. Echimbomirai shefu imi makatengesa mirai imi hamuna zvakawanda zvatoda kubva kwamuri. Ava tapedza nava vane umbo hwekuti munda wakapiwa chii munda waiva wavatete vavo
baba vavo vakatora chinzvimbo kwairi mwana namai vanamuona vakakuisa dzokurasa akagara ikoko. Vakachitora munhu yavo vatorera nzvimbo vakamupa pamakandiwa aya. Munhu iyeye ndiye ane vana ava 2 ava vari kukomblena munda wamai vavo. Ndizvo here mukomana? Saka munda wavari kukomblena ava ndewamai vavo. Mutemo unoti munhu wega wega kana achishanda ari kushandira mhuri yake. Kana munhu akapuwa munda akaenda unogobora ari kugoborera mhuri yake. Handiti haasi kugoborera vanhu vekwasabhuku kana vekwamambo kana vachazozvarwa. Baba venyu vatema kuti iwe chirima apa. Kana dei makanga musingadi nemunda wavatete venyu ndipo mukade makakomblena kuti muda munda wavatete. Makatotaura nababa venyu kuti baba chirega kuti zvapapa pavatete vedu kweisusu vazukuru vacho tashota here. Mobva mananga ipapo. Indoda kutaura chokwadi, handidi kutaura zvinofadza vanhu pana. Handiti right. Baba venyu vakaita go ahead vakapa pakagarwa makore mangani namai vevana. Mai vanambogara. Imi ndatinyarira imwe. Pamunda apa pakarimwa makore mangani? Handizvo kuti vakarima makore mangani vachibva vafa. Vakarima makore kusvika vafa ka? Very good. Saka ndo munda wavo. Vakavigwa ipapo. Ayo chero kwavakanovigwa zvavo. Asi munda iyoyo vafa handiti. Munda tiri kuti isusu ndivo vakomana ava. Ndivo varidzi vechi? Munda bidzi tatenderera. Dzimwe nyaya dzese idzo dzingaungane. Ipo pano paimbogara mabushmen. But vana vemabushmen vava kuMozambique vagoni kuuya vachiti panapa ndepavo pana. Pape kwachengeta. Ani munonzwisa. Hapana nzvimbo isina kumbogarwa. Isusu generation yedu iri kutofa kuchiuyawo vamwe. Kare vanhu vainogara hama iri kokoko. Iri koko izvozvi moziva kuti mukoma wangundu mombe yarara akanogara kumapeto uko. Asi kubva pano zvinokuenda ikoko pese pazara vana. Tatobatana tamusame community. Handiti. Asi kare anga ari masango, nyika haitambanuki, haisi kutatamuka. Saka nzvimbo iyi ndeye vakomana ava vari 2 ende kuvakomana vari 2 ava taona kuti uyu akakanganisa kutengesa munda without the consent of the whole family. Paidiwa chero muri 5 nemwanasikana iyeye mazuva ano mutemo uri in favor of everyone. Manzwa zvandataura? Ndati uri in favor of everyone. Kwete varume chete. Saka apa pamatimi mamusi kuziva kuti akarima ndiani? Hamusi kuziva? Kuva akarima ndiani? Sata nezvemunda wacho. Sabhuka neko. Kupindira. Atumona sabhuka. Ime wamatswera akarima apa havabvuma kare kuti ndowakapasa dzimba wakarima. Ndimakarima here? Aiwa ndini ndakarima ndikaisa chiba. Ndatozowa ndimakarima kutarisa. Saka taurei. Kuya ari kuramba Ndinofunga panapa mungade mangoita 5 minutes chete nenyaya iyi. Ine musina kutimisa kutaura paya. Ndichida kuti ndikujekeserei kuri kubva nyaya kune kwairi kuenda kuti musaswere muchitenderedzwa nevana pane zvakaitika. Uyu atengesa munda uyu kuna Nabhompuri. Nabhompuri pene waakazochinjana naye futi munda. Iye anga achitaura apa akanangana nenunhu. Ndiye akazotengesera munda iyoyo ava amatsweri vasha vari papapa kuti vazonoita simba rekunopadza misha yese iripo kufutira migodhi kurima kwavakaita vanga vatengeserwa munda neye asumuka ngari papa vanga vachiti wedari rava ndiye akazovatengesera munda ava asi wataka kutengeswa neuyu kuna Nabhompuri. Saka munda uyu wakatengeswa kaviri. Akatengeserwa akaona ndatengeserwa vakatenga nemari. Saka makatenga nemari. Makatenga nemari. Wakatengwa nemwana wangu mukomana. Akatenga mari. Akatenga rini? Akatenga rini? Igore rinoraperera. Kana mambo aitaura kuno kuti oda order. Mukomana ari kuSouth Africa. Akatenga rini? Ndoda kurima. Ndoda kuti kana pari open ndichi hangu huku dzangu. Kuti sanwe nai. Ndoda kufuya huku dzangu ipapa.
akatenga mari akatenga rini vane zvinyorwa zvavaita nemudzi womunda pane zvinyorwa kana vaine zvinyorwa pane zvinyorwa here zvamunogona kuzoti uyo ngaazoke zvinyorwa anazvo iyeyatizapa anazvo iyeyi wacho wekutanga zvinyorwa anazvo zvekuna nabho mukuru wacho Saka anazvo zvese zvekuti kumudedza iye nabho wacho mukuru anouya nezvavakanyorerana panapa vanofana rega ipapa nokuti ini iyo pamusoro icho kumuroti paite dare 1 vanhu vachi vapenyu vachiparara apa pakasara pasina munhu all return papasina munhu zvachose maona manje isu ndobva taakutoti zvamamatengesa munda uyu handitya wanza zedu kura kuti hamudi dei mauya nemunhu yeitamudzosera mari yake tiri memunda wedu ndo zvazviri emu yedu tiri medu munda wedu nokuti mautengesa mamakapuwa kunzi mushandise mautengesa kurira kuti hamuudi saka chitorai munhu wamakatengesera auye timudzosere mari nokuti hasi kuurima ari kure nepapa mukubate ipapo baba makaudza sabhuku here zvamutaura izvi sabhuku taitaura na ari kuzviziva vanozviziva zvese baba zvekutaura izvi mukuzviziva pamusoro sabhuku matsvero zvekutaura izvi muri kuzviziva here zvekutengeserana kweminda ipapo handisi kuzviziva hamusi kuzviziva kwava vari kuti havasi kuzviziva sabhuku 1 mati muridzi wemunda aiwa nondikuti baba ndati zvamakataurirana sabhuku aizviziva here pamataura kuti hati mati munda uyo wanga usingashande usingashande kudaro maona imimi kuti munda watete wenyu hausi kushanda makaenda kune varidzi vaive munda mukati isusu tipei munda wedu bek ndizvo saka pamainoita process iyoyo sabhuku aizviziva here patina kubatana pari patina kubatana patina kubatana pandaitoti matengesa munhu ndiava vekwamuwa zvamatengesa munda uyu kuratidza kuti hamukwanisa kuushandisa zviri nani mutsvake munhu wamakatengesera auye apuwe mari yake adzosera mukomana wangu ndokutaura ndichiti izvozvo maona zvakadaro sabhuku makamuudzawo here zvazvisati yaprosesa yako yekusati yabudirira but saka imimi makaenda saka imi makaenda mune mhosva kababa makaenda 1 makaenda makanopaza munda makanopaza pamba pevanhu mapaza munda wevanhu mapaza pamba pevanhu number 2 mukaenda mukanorima makanorima hamuna kana kutomboudza sabhuku wacho saka muri kuona kuti mune mhosva mbiri baba mazviona mune mhosva mbiri kaba sabhuku andaifanira kuudza ndi makamuudza here sabhuku vari kuzviramba hamuna kuvaudza makavaudza here zvangu wazivisawo ndikuri aiwa baba ndati makavaudza here zviri pamutemo hakungotaura senyaya saka hamuna kuvaudza saka hamuna kuvaudza ndizvo musina kuvaudza kudaro mubva maenda mukanorima futi ipapo marima futi hamuna kuvaudza saka mune mhosva mbiri ndizvo muri kudzibvuma here baba mhosva dzenyu munadzoka mbiri muri kudzibvuma mhosva dzenyu mati madzibvuma yokusadzivisa sabhuku ndoidzima kweyekurima zvisina mvumo moibvuma ka kweyekupwanya yokupaza pamudhuri papasina mudhuri makapaza ka mukomana ndi akatuma vakomana kuti vapaza ndizvo tongoti akapasa makapaza ndizvo mapedza maita basa saka nyaya iyi toraiti nyaya iyi tataurirana kare tati nyaya iyi varidzi vemunda vakomana ava ndizvo vakomana ndo varidzi vemunda ndizvoka nokuti munda wanga uri wamai vavo ndizvo here toda kuti tinabva tabvumirana kuti munda tipedze nyaya iyi tati munda ndewamai mai vashaya mai vakasiyira vana vakomana ndizvoka saka munda hauziwe kwamatsvero ndizvoka tabvumirana ndokumburoti papo tijekesirane munda haudziwe kwamatsvero ndo number 1 number 2 baba vabvuma vakatengesa munda vasina kudza vanin'ina vavo ndizvo saka apa isusu netidzwa mashoko abva kuna sabhuku
vakanzi vagarisane vese vaonesane kuti vanobatsirana sei, ndizvo. Saka imi munobvuma here kusangana nevaning'ina venyu ava munoonesana nyaya yemunda iwowo kuti munda pamutemo haubvumidzwe kutengeswa? Saka imimi munhu wamakatengesera munobvuma here kuti muenda munomuudza kuti abve ipapo haabvumidzwe kurima, kana ava havatobvumidze motovaudza kuti havabvumidzwe kurima ipapo nokuti pamutemo hazvibvumidzwe? Munozvibvuma here baba? Chivaudzai ka vakarima. Chivaudzei, vaudzei izvozvo. Ava vakarima. Ina ndakutengesera vaze. Aiwa, ndo vakarima, ndati vakarima. Kutsvagira akarima kavonzi. Vakarima. Aiwa. Zvakutoti kana tasinga zvichimwe chinoreka. Aiwa, ngaakuudzei baba. Vaudzei. Ndo zanichiti. Regerai kurima munda wedu. Regerai kurima munda wedu. Vaudzei vaning'ina vachinzwa. Hanzi muregere kurima munda. Hanzi nani? Regerai kurima munda wedu. Atana daidzirai munhu sachinzwa. Regerai kurima munda wedu. Baba mazvinzwaka? Mazvinzwaka? Munoti chine mbesa dzama makarima baba nekuti makaita zviri kunze kwemutemo imimi mukazvidza sabhuku. Muri kunzwisa baba? Makazvidza sabhuku, maizviita sabhuku aripo. Because pamuri kuti ndakaona, imimi hamuoni, anoona nzvimbo yedu ndeuyu. Imi hamuoni imimi. Kana mukambotumwa muchinzi mumirire hamuoni, anoona ndeuyu. Imi sabhuku hatisi kuda kunoona zvinhu izvi. Muri kupanzwa wamadzveru? Mutemo unoti munobatsira mambo pakuita basa rake. Irori ndio basa racho. Kana mukakotsera vanhu vachiita izvi zvese izvi, muri kududzira kuti hamuchakwanisi kuita basa kai. Because ndimi kare makatoya muchiripota kuti ndatonga vanhu ndichivadzidzisa zvavari kuita, vakaramba kukuteererai. Zvino kana muchiudzwa monyarara, vanhu vosvika pakutemana. Saka ziso redu richiri ikoko toshandisa chii? Muri kupanzwisisa? Mutemo unotaura kuti imimi ndimi vamadzveruka, imi ndimi muridzi webhuku. Mamwe masabhuku ari mukati menzvimbo iyo yebhuku renyu havatenderwi kupa vanhu minda, kana kupa vanhu pekugara, kana kucheresa guva. Ndati mamwe masabhuku ese ari mumepu yekwamadzveru havatenderwi kupa vanhu minda, kupa vanhu pekugara kana kucheresa guva, nekuti havasati vagurirwa chikona chekuti vatonge chamune mavapa imimi. Vakangoapuruvhwa zvavo neministry sezvakakumbirwa kuti vatungamire vanhu. Basa ravo rinongoramba riri rekumirira vanhu kuchikafu kusvika vagurirwa nzvimbo. Mamtotaura? Ndanga ndichida kutaura. Ndinoona nyaya iyi yanga iri pakati pemasabhuku maviri, muchapararwa nasabhuku matsvero. Takatombonoigara padare remasabhuku ari mangani maviri. Ava varume ava vamukomana nemuning'ina vati vari kubhuku kwa muchapararwa. Kapisi kemundaka kari kubhuku kwa matsvero. Saka nokudaro takanogara dare. Avo vari kutaura vari kuti ndiri mumiriri wasabhuku muchapararwa vanga vasitoripo munhu wekubhuku kwa matsvero. Nokudaro pakanobuda pfungwa yekunoti iwewe wakatokanganisa kuti unge uchiita izvizvi uri wega, vaning'ina vako vasiri kuzviziva. Saka iwo chinda unogurira muning'ina wako uyu posheni inoenderana nepanhu pawakapa vanhu wawakapa. Tadaro takatosvika pakunowirirana between sabhuku muchapararwa ngaripo nasabhuku matsvero kuti zveshuwa uyu ari kunodzosera muning'ina wake munda. Zvokuti takatokashamadzwa kuti hanyaya yatova kunokupi kudarere kwa muning'ina wacho maitaura munhu wani ndizvo kuvamwe vacho kana vachida vanoita sei? Takatovaudza kuti munofanira kudedza vamwe venyu vari kudhorobha vese vanokwana kuita vashanu kuti munge muchiwirirana kuti munda wakambenge washandiswa neuyu ndiwo wakudzokera kumhuri zvichibviswa pamunda weuyu. Zvine maminitsi ere zvamunotaura izvi? Takataura tiri pamusangano pamasabhuku maviri. Ndinoda rati mubhuku ramutori rava kusvitsai pakatotariswa zvitoripo tichinyorerana. Right. Shefu ramutora zvakanaka.
isusu kunoko hatitongi tichitaura zvinoda vanhu, totaura zvinoda mutemo. Zvamaitaura irikavhari yekuti yakanga awanewo, asi isu sedare tiri kuti munda hautengeswi. Zvakaita munhu akangotengesa munda, tinodzosera munda kuvene wotogarwa. That's fine. Hatiite ma-replacements eminda, nokuti ma-replacements iwayo achazomukirana vana veoyo nevana veoyo. Vakuti makazopiwa nekuda kwezvikonzero izvi, munhu ngaagara ari pake chep. Saka I think maybe kuti chingopedza nyaya iyi, munda hautwe, munda utengeswe, munda haurendeswe. Kana munhu aona munda semaonero akaita baba, chokutanga enda kuna sabhuku. Sabhuku ndaona munda wakadi. Sabhuku anokubatsira, nokuti sabhuku ndiye muridzi wevhu. Saka kana iwewo wakuita zvinhu zvako sabhuku asingazvizive, watotyora mutemo, hazvibvumidzwe nemutemo. Saka nyaya pane zvimwe here zvakawanda. Saka tataura tikati baba, maudzwa kababa kuti pamunda pamuri hapasi penyu. Patatida kutaura hedu ndepekuti tichinzwisisa zvakaringana wamatswiri zvakawanda zvakadi. Chakawanda zvakadi chibagi yacho. Mugorogode 1. Right. Mutemo. Muri kunzwa here? Mutemo umteto, the law, unoti kana munhu achinge arima mbesa dzake dzabuda, muri kunzwisisa, pane zvimwe zvinhu zvaiswa pasi apa zvine upenyu hwangufanana nesu, zvinofana kukohwewa. Imi munofana kunochengeta mbeu dzenyu kusvika madzikohwa. Hamuna chimwe chinhu, no extension. Muri kunzwisisa imi varidzi vemunda? Isu sedare pano tiri kuti hapana, kana kwakusati kwadyarwa chero kwakahwindwa hakuchadyarwi, kwakutenderwa kudyarwa nemivaridzi vemunda. Ava movatendera kusakura mbeu dzavo, kana dzaita vobvisa mbeu dzavo kumba kwani hapana chavo. Zvekuti mari yenyu makadyiwa mari ichi irikavhari program yenyu, kana mazoona makundikana inouya kuno kudare imwe nyaya, a fresh story. Handiti kwauriwo mukomana iwe hatisi kukutendera kuti kana washupika ukuzotengesa munda wemhuri, inonzi pidze. Zvatonaka nekuti avo vazvitendera, asi isu kuno kuti tinofanira kushapura kuti mangwana mugozove chidzidzo uko dare rine zvarinoga kuzokushapura. Nokuti minda inoramba ichingotengeswa mukasapota muchishapura vana venyava. Mavazvinzwa. Saka nyaya manzwa kababa, nyaya pamatsvero mazvinzwaka. Mimi moenda munotaurirana nevanina venyu, mataurirana zvine zvakanaka dzimwe nguva kuti muchitaura, nokuti zvinhu zvandokona hamusi kuwirirana. Nyorerana zvinhu pasi. Musi wakati takasangana vana vemunhu wani, tasangana takabvumirana zvakati nezvakati, kuitira mangwana, nokuti mangwana zvozoitika vana venyu nevana vauyu vanozorwa. Saka nemashoko yawo totenda, maita basa. Munda ndewamuoni. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,